chii chiri kumboitika mumigwagwa umu? Chii chiri kunatsotora nzvimbo? Tsaona yandaona nhasi handisati ndakamboona zvakadai. Tsaona yaitika muna Seke Road, Seke Road tichibva muguta reHarare, panonzi Coca nditi. Tsaona yashamisa vanhu vazhinji, asi tichida kutenda Mwari nekuti patsaona iyi hapana munhu adi, hapana munhu afa. Vakuwara varipo but hapana adi, hapana afa. Ndichida kuti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint, iniwo chihanzvadzi chamai venyu pano paSaint TV. Kana uri munyowani usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget kuenda kunofollowa nekulike our Facebook page rakanzi Saint TV, also pa Instagram. Tiripo zvakare tichibvira, tiripo nepa TikTok. Unototsvaga Saint TV tiripo. So nyaya yandauya nayo ndoda ndikuzivisei tsaona yaitika pamugwagwa muna Seke Road paCoca webhazi mutyairi ari kunzi iye ari kutaura iye achiti bhazi rake rashayiwa mabhireki, so abva afunga kuti odii pachinguva chidiki pashayiwa bhazi rake mabhireki. Akabva aona kuti the best ndeyekuti ndinge ndiri ndinorova motikari yanga iri mberi kuitira kuti motikari yake igona kumira pane kuti anga ari anoenda kunotsika vanhu vanga vari musaidi memugwagwa. So mushure mekunge mutyairi uyu aita sokudaro, zviri kuzoonekwa kuti pane imwe motikari yabva yabvawo iri chahwihwi yemhando yeIsuzu iri open track, ikabva yasvika ikanokwira pamusoro pemotikari sezvamuri kungoona, yakanokwira pamusoro Honda Fit apo. Vazukuru, tsaona iyi yashamisa vanhu vazhinji. Mhuri yeZimbabwe yakatyakamara nekuda kwezvaita motikari idzi, kuita seunge helicopter, kuita seunge ndege reanomhara pamusoro pemotikari. Chinova chinhu chashamisa. Vazukuru, tichida kukurudzira kuti mumugwagwa umu ngatitangei tachiongorora motikari dzedu kuti dzine zvikwanisirwo here zvekuti dzinge dziri dzinofamba mumugwagwa. Motikari dzedu dzine zvikwanisirwo here zvekuti dzinge dziri dzinopindawo mugwagwa zvisingazokanganise vamwe vatyairi kana kukanganisa vanhuwo zvavo munzira. Tichitoti tinotenda Mwari nekuti patsaona iyi hapana adi, hapana afa. Vazukuru, ngatingwarirei especially pafestive season yakuapproacha iyi, tisanyanyofarisa, tisadhakwa tichityaira, asi ngatiwanikwe tiri tinochengetedza mirau yemumugwagwa. Zvakare tiri kukuwinzirai nhau dzedu. Tiri pano paTadeo Lodge iri kuwanikwa iyo iri kunzvimbo yeKariba. Sekuona kwamuri kuita this lodge yakanaka zvisingaite. It's a self-catering lodge. Handiti musatya kuenda kumaholiday, zvakachipa, nemari shoma shoma unokwanisa kutora imba ino yose, iwe pamwe nemhuri yako mukava nenguva yakanaka yekuti munge muri munozorodza pfungwa dzenyu. Zvakare lodge inoyi vachakupai mabhazi ekuti munge muri munotenderera muKariba pachena. Zvakare vanokupai neswimming pool yekuti mumbonotuwina muchirohwa nemhepo. So zvamunogona kungoita, vabate panhamba dziri pascreen apo, mavabata panhamba idzodzo zvenyu zvotoita. Chida kuti a big shout out nakundai Chitima, say Chitima, thank you very much nekutibatira mushini pamwe nekuwanikwa muri munofamba nesu, kupatana nesu parwendo runoeri. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, ngatauri no comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Ndichiti much love.